Hatinozizeya baba. Baba, mune mhaka yekunye baba mberi pedare. Vanozvani? Mune mhaka yekunye baba mberi pedare kuti makati muchawisa chiriko chemunhu. Iye mazuva nyapfuura. Ende makanyarara. Ndakauya ndikaona Changamire chivaudza kuti Changamire munoona vanenge vari kumba. Isusu pana hatizviteereri tipindure ite kuti tinokutonga ite pano. Vaudzaita Changamire vacho tikavaona. Saka muri kuti chiine chiriko chemurumoyo. Ndiri kutsvaka mari kwaRharare ndakatofonegwa. Aiwa isatimirire kwamunotsvaga mari. Izvi ndichangamire ndoiwana kuti handichasevenzi ini handiona handina penjeni. Handina penjeni. Penjeni yakachekwa mazero. Saka ise dare taakuita zvatinofanira kuti murumoyo agutsikane sematongero atakaita kana musina chekubata. Tati mimi hamuinzwaika baba kaitaura munonyarara. Tati mimi hamuna chekubata. Saka ise dare takuda kuzotsvaka zvichienderana nemurume uyu. Mazvinzwa? Nekuti Harare haisi kudaira hamuna penjeni. Isu hatina basa nazvo izvo. Totoona vanhu vasatoshanda vatotonga muno makawanda makatomboenda nyubasa. Saka isu baba tiri kuuya kumusha. Iye nhasi totsikama. Toona chatinotora choenderana nechiriko chemurume uyu. Baba makarubisa tiri muno. Ndakarwara paChangamire. Mwana wenyu ari muno. Ndakarwara Changamire ndakadzoka kuko Harare last week yandakanzi ndiuye kuno kudai. Ndo yandakadzoka last week nechirombo izvi zvindakatotenga injection pana. Kurwara. Kuti isusu tatovaudza mutongo wavo tiri kuuya topa uyo itakatotonga tisina kutamba tiri kuteerako totora chiri pachivanze choenderana nemurume utomupa musapare mhaka uchiti andinoti handina chinhu itapedza Ndinopamchinesa.